ndokasai tisangana zvikare pano paSly Media TV chikunzira nyaya dzakasiyana-siyana. Tadzokazve kwaMurewa, kwaMusami, kwaMabika kwatakamboya last time tichitaura nana mama maichiokurongerwa mukadzi wamadzibaba Ishmael. Pakazobudazve nyaya yamaiguru vacho vachitaura kuti mwana wavo anonzi Denford chokurongerwa mukomana anenge ainzi anga achida kuitiswa urombo namadzibaba Ishmael. Nhasi tauya kuzotaura naye rega titaure navo mukoma Denford tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei, zvakafamba sei kuzosvika pakunetsana namadzibaba Ishmael kuti vasumuke vaende kunogara kuLily Farm kuNyambira. Mukoma Denford makadi zvino? Ndiri kuchingamidzai paSly Media TV. Ndoda kuti munyatsonditsanangurirawo kubva muchinzi mimi makareceiva phone call yaibva kuna madzibaba Ishmael vachiti chibva kuSouth kwamaigara muchiita zvekushanda muuye kunoku. Chokwadi ndiri kuSouth Africa 2016 13 September ndopa ndakazosvika kuuya kunoko mushure mekunge madzibaba Ishmael vandifonera kuti uya kunoko mutanga vachiti kune basa, ndo kune basa rako. Vatanga vachiti tida kumbofamba semusha, saka iwewe huya sezvo ini ndiri muzukuru mukuru. Saka ndakauya kuti basa zvakaramba, hakuna basa rakaita, kuti tichimbofamba kwacho hapana zvakaitika, ndobva ndagara. Saka ndagara ndakazotanga kufambawo ndega zvemumusha. Ndafamba zvemumusha 2019 ndakanzi muprofita ndiuye nditeme mumango wakanga uri pamba pababa wamadzibaba Ishmael kwasekuru. Musi wekutanga ndakanetsana nambuya nasekuru nevamwe vanababa munini ndichida kuutema ndikatadza. Musi wechi2 ndokubva ndaenda futi ndibva tanetsana, pavatomboenda vanditorera demo riya ndobva vaenda naro kupolisi kwaMusami. Pakazoita nguva yekuti kwakaitika rufu 2019 18 December or November, nguva yemashanje pana Harare Drive naDomboshawa Road pakaitika accident imwe pickup yaive nemazhanje. Mukadzi aive nemazhanje anga ari amai kwandiri, ari mukadzi wababa munini, asi ari kwababa mukuru mukuzviberekwa kwana madzibaba Ishmael nababa wangu. Ndokubva kwaitika nhamo kubudiriro 1. Saka tasvika kubudiriro 1 ndakasvikako ndakanga ndakuita chihwindi kuCopacabana. Vamwe vanababa munini vakauya vakanditi uya kupi kunhamo. Ndikati aiwa ndichateera kana ndamboloda mota ndobva ndazoteera. Ndakasvika panhamo ndikaona sekuru nana madzibaba Ishmael vakagara panze asi kuri kuopposite dzimba yaitirwa nhamo. Ndopa ndakabvunza sekuru kuti ko imi sekuru vanhu kana vaida kukubatai maoko imimi muri panze munozobatwa sei? Asi panogara baba, ani mwana uyu ndiye afirwa nemukadzi, saka musa baba endai mumba. Ndopa vakaenda, ini ndobva ndatanga uchirwiswa nemapositori panze paya. Mumwe anonzi Hala ndakatomuruma achigunwe apa chikatokuwara, akatosungiswa, vakandisungisa kubudiriro ndikaenda kuMbare Police Court. Tapedza ipapo 31 December ndakauya kunoku masikati, ndopa ndakatema mumango. Pandakatema mumango iwoyo 2020 sekuru nambuya namadzibaba Ishmael ndopa vakabva vabva kuno. Pandakatema mumango iwoyo havana kuzombogara kunoko, vakabva vaenda, ndopa vakaenda kuLily Farm kwavo. VakuLily Farm kunoku kuti vaende takatombonetsana tikatopisirana nedzimba. Kana mavanga aya andinawo aya vauningina vacho vamwe vakatondirwisa.
tikasungisana tikaenda kwaMurewa futi kukoti. Iye kumbarengesa yapera covid yakabva yapinda. Yekumbarengesa yapera ndbatamira 2020 kuenda May kuenda kukoti. Vandazobatwa pandakabatirwa yekwaMurewa vandaitanga kuenda kukoti kuMbare ndaimakisa register kuMatapi nekwaMurewa. KwaMurewa kukoti vakazonzi namagistrate vakati ende munowirirana sefamily, ende munogara pasi muita sei mutaure kana paida kufambwa mufamba futi sefamily. Asi vanhu vavaitaura navo vaisaziva kuti havasi kugara kunoko, vari kuuya kuzondisungisira kunoko kuva vari kugara kuLily Farm. Saka kubva papo apo nanhasi hasati taona namadzibaba eShumairi. Ndo pakapera koti yeuko papasara yekuMbare. YekuMbare yekubudiriro yaya ndakabva ndapiwa inini 45 days community service. Ndobva ndaita ndobva ndapedza ndakaitira paMbare police ndobva ndapedza. Ndipo patakabva tauya ndauya kuno kumusha. Tauya kuno kumushawo takangogara tikazonzwa kunzi ambuya vashaika ikoko. Ina ndakwanisa kuenda. Tikangonzwa kunzi kungoshaikawo vanhuwo. Alright. Ndimbokudzosera kumashure mbijana. Pane pamataura nyaya yekuti kunamo ubudiriro pamakarwiswa nemapostori panze. Nyaya yacho yanga inyatsori yei chaizvo chaizvo yavaikurwisirai? Nyaya yakanga iri pakuti hatisonyatsowirirana nekuti vainditi ndakatandanisa sekuru kunoko. Kuti ndakavadzinga. Ndakadzinga sekuru. Asi ivo musi vakabva ana sekuru ava namadzibaba eShumairi kunoko. Ndezvipi zvakanyatsoitika musi vakarongedza vakasimuka? Musi varongedza vakasimuka haya kana undioneka hava ndakazongonzwa kuti havasisipo hakusisina munhu. Ende uye sasekuru kuri kumba kwavo kana ndatema mumango havanozombopagara. Takambonzwa chinzi mumango mune chinhu chakabuda pamakatema. Pakabuda mupuro. Hauna kana munhu wakakwadza wakangotiza wakaenda? Wakatiza huku ndo dzatanga kuti kwekwe. Pawakanga wakuda kunodona. Ndipo mumango wakuda kudona. Ndipo pakadona mupurwa ndobva watiza. Ndakatomboda kuutandanisa ndikati aiwa ndakuinga iwewe. Ndainga muti ndobva ndatema muti ndobva wadona. Asi kwamaifamba kwacho mukoma Dhini kwainyatsonzi chii pamusoro pemumango uyu nezvemumusha? Mumango wainzi wakatorwa gwati remuti. Muti munyoro womenywa wabviswa gwati. Wobva watanga kunyorwa mazita evanhu vemumusha. Pamazita evanhu vemumusha ini rangu ndora riri pamusoro, revakuru vandiri vanga riri pasi. Saka izvi zvakaitwa nasekuru. Sekuru vakazochikolonizwa namadzibaba eShumairi kuenda kuchechi kwavo. Ndo pakabva patorwa tsvimbo yemusha. Tsvimbo yacho kurongerwa yabva yatorwa naEShumairi vakati vada kuiisa mumvura. Asi haina kuiswa mumvura. Inotoshandiswa nanhasi. Kando yavanoshandisa kuchechi kwavo kwavanenge vari ikoko? Ndo zvandinoona. Ko zvimwe zvezvinhu zvamaionawo imimi zvamaisagutsikana nazvo ndovimba kuti pamakafonerwa kunzi chidzokai kubasa makati zveshwa ndakudzoka kubasa. Zvimwe zvezvinhu zvamaionawo zvanga makusagutsikana nazvo kuti apa pane zvakuitika apa ndezvipi? Wani zvekusaendesa vana kuchikoro. Kunzi ita mabasa ekuzviitira zvitupa zvishande. Asi inini kuchechi kwacho handinonge ndichienda ipapo. Ndakadzoka sevanhu tachiri kucommunicata sefamily asi inini ndaidhakwa. Nditori chidhakwa.
saka handina zvazviri zvongotaura pano neapo kuti kopai makazoti ndakauya ivo vachizviitira kwavo ndichizviitira kwangu ndichitiko nanhasi here kusvika ndatongogarawo ndatongoona kuti pane zviringoitika mumusha zvauda kuti ufambe uzvimirire umbozvionera wega. Asi ivo vaitsanangudza vachiti chii mukabvunza nyaya yekuti basa rangu ramakandidedzera? Vaiti mukana usati waitamira ndichakuudza. Alright. Imwe nyaya yatingade kubvunza kwamuri mukomadini ndeyekuti kubva zvakaenda madzibaba Ishmael nevavakaenda navo vakasumuka nedzimwe hama here kubva kunoko kana kuti vakangosumuka vari ivo nasekuru nahambwe? Vakasumuka nedzimwe hama. Vakasumuka nemwana wanzvadzi yavo musikana haminoti achiriko here. Vakasumuka nevanin'ina vavo vatatu. Vakasumuka nevamwe vavainamata navo vakambenge vaunza kuti vagare kunoko. Vakasumuka nemumwe panhera pabango apapa uyo akazoteera wahaana gore ateera. Asi vamwe vavo vakambounza kune vamwe vakasara futi vati chitendero hachienderana navo. Ko mambotaura nyaya yembonje dziri kumeso, zvainyatsobva papi? Vaiuya vokurovai here ivo madzibaba Ishmael kana kuti vaitumira vamwe vanhu? Vaitumira pambonje, vakatumira vanin'ina vavo 2 nekuti vaida kutengesa pamunda pastendi pangu, saka ndairamba. Nepamba pasekuru pacho vaida kutopatengesa, saka ndairamba. Ndokumbura munditsanangurire zvakanyatsoitika musi iwoyoyo wavaida kutengesa pastendi. Pavaida kutengesa pastendi ndavakatoya nemunhu vakamuratidza. Inini ndandiri kuwawa ndoba ndakatoudzwa nemunhu kuwawa kunzi kune vanhu vauya vada kutengeserwa. Ndoba ndaenda kuna sabhuku ndoba ndanomuudza sabhuku kuti kana watengesa apa woziva kuti watengesa kwako, kana wabvumirana kuti vanhu hapatengeswe watengesa kupi pako, iwe ubva watotama pauri kugara uende unogara nemunhu wawabvuma kuti auye mumusha. Vari kuda kupatengesa ipapapo unovaudza vauye kuno vari kuti kupatengesa, unovaudza kuti vandidaidze ikoko. Tikatombodaidzwa ikoko kwasabhuku ndobva ndazvirambira, ndavarambira. Anga atomboda kutenga wacho. Ndokubva ndazowanikwa ndichibva kuhwawa kuri kumazorodoka. Ndaigara musoro ndada kusvika kumashopiso ndobva ndakava ndarwiswa. Vanga vakawanda sei vanoni? Vanga vari 2. Wana aindorova nechitsvimbo, mumwe aindorova nechidhina. Idzo nzvimbo dzekumasowe idzodzo? Aiva vangogwanura chemuzhanji. Alright. Asi ivo vakambonyatsokubudira here pachena kuti ruvengo kana kuti daka ravanaro nemi nderwei? Havana kubuda pachena, asi pakuona kwangu nderwekuti sasekuru pavakanga vakuenda kuchechi ikoko vakatonditi siyana nezvewawa uya kuchechi kwangu. Ndikati aiwa sekuru makazonamata musi uno da mutaenda nomwawo hwawa makanwa malita ziva aya akakwana ndozochitendeuka sezvamakaita. Mairambira zvenyu hwawa? Ndairambira hwawa zvese nekuchechi kwacho nokuti ndaisaona ndaisanzwisisa kuti zviri kuenda. pamwe ndotonamata kudarika iyo. Alright, after chiitiko ichi chaitika chekurohwa ichi, zvii zvakazoitika? Makazonoripota here nyaya yenyu? Pakuripota ndakatangira kuripotwa nekuti vakanoripota vachiti ndapisa dzimba. Vati ndapisa dzimba ndipo pandakauya ndikatosungwa. Asi mupurisa akatondona ndakatokuwara but akatosunga ini achisiya vava. Ndipo patakazoenda kwaMurewa. KwaMurewa zvikanzi muri kumuti akapisa dzimba. Alright. Ko imimi zvamakamuitawo izvi.
chiendei kumba munoita sei, munotaurirana semhuri. Saka pese pamaisungisana mapurisa aingoti dzokerai munotaurirana. Ndebe kwamurewa chete ka1 kubudiriro apapapo. Kubudiriro ndakarohwa, vakandirohwa vari 9 kukoti asi ndazopinda ne3 asiwo ikokoko handizoti ndakazodyiwa sei nenyaya munongozviziva. Ndozvandakadyiswa nezvinhu zvemanga-manga asi ndakatotaura chokwadi maeffects mapoints angu ndandinawo but ndakazongoshamisika ndichitongonzi ndiwe une mhosva une takukupa community service. Saka upenyu hwenyu so far mukuma Danford wakamira sei after madzoswa kubva kuSouth? Upenyu hwakatombotiomera pari zvino nekuti kana mabasa achiona kunobva ari kunetsa. Takambotanga tichaita chihwindi pakaita covid ndo ndasiyana nazvo but ndatoya kuno kumusha. Saka kuno kumusha kuti akutongoitawo basa remapati time kana kuitirwawo kana kuchererwa toilet mugodhi neukanyawo zvidhina izvozvo zvamuri kutoona izvo ndo mabasa atakutongorarama nawo. Muraite ko mune mhuri here? Mhuri ndinayo. Nevana? Ndine mudzimai chete. Alright. Kuri kuti vari kuona vhidhiyo iri zvichida pane vanogona kuda kubatsira nepavangada kubatsira napo, ndezvipi zvamungati izvi zvamuri kushuvira muupenyu hwenyu? Zvandiri kushuvira muupenyu hwangu ndezvoti dai ndambowana anondibatsira mbereko iri kuramba ndo chekutotanga. Hatizoziva kuti kugadzirwa kana chivanhu yararamba because ane 2 years nemudzimai hapana mwana asi mudzimai ane vake vana. Saka kuri kuti pabuda ndamunzwa muchara zvekumasowe pabuda kana vechivanhu vanoti vanokwanisa kuda kubatsira iye mukatenda iye? Totenda. Mabasa watinogonawo kuita kuti vanhu vanokwanisa kutitsvagira ndogona kugadzira maswimming pool, ndogona kuita plumbing, paving, nemamwe ari general ungoti munhu wemuri mahutadzi. Ndo ramaishanda muchiri kuSouth? Ndaita plumbing. Alright, maita basa mukuma Danford novimba tichawana. Kana kugadzira futi papool togona kugadzira artwork. Kuti pool yakagadzirwa kudhara ndo yatoti toisa bako. Kana mvura yemupui anozokonekta mvura iyi anogona kuikonekta ichibva nepamusoro pebako riya riya ichiskopinda ichitenderera ipapo ichiita kunge mapopo. Ndazviziva.